Right. Muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Mazuva ano handisi kufamba ndega, muri kuzviziva mazuva ano. Ndofunga vanoteera vari kuzoona ega kuti haiwa Chibanda haasi kufamba ega. Esther uri sei? Ndiri bo muri sei? Chiri sei chando ichi? Chiri right hacho. Tingadi yando weather yacho. Apa wakatoriwa zvako ka hanzi vanhu vechikadzi hamunyopindwa nechando. Tinyanyopindwa nechando, tazava mafuta. Alright. Yeah. So panapa nhasi hama dzangu tauya takakubatirai nhau kubva kudare raMambongezi. Mambongezi munowaziva, ndofunga togara achibudisa mavhidhios avo akawanda. Kune murume akaendesa nhau yake kudare raMambongezi achiti iye akarota mudzimai achiita upfewe. Saka ndo zvaakutobhilivha izvezvo kuti chinofanira kuchiri chokwadi kuti mudzimai akaita upfewe. So murume uyu ari kunzi akazoenda kun'anga, mheno nemaprofita chichichi zvakawanda. Saka azosvika pakuunza nhau yake kudare kuti Mambongezi vakwanise kumuyananisa iye nemudzimai wake, because patoni makore akawanda vachingonetsana nenhau iyoyeyo. So regai tipinde muvhidhiyo tinzwe kuti Mambongezi vachayananisa sei nhau yakaita sei iyoyi. Vachele ngesi Ndebele. Indaba yanamuhla ngendoda lo, indoda eyaphuphayo umfazi wakhe emhulela. So uphupha umfazi wakhe echitha, then yena ngokwakhe secabanga ukuthi umfazi wakhe uyachitha ngokweqiniso. So indoda le ihambisa indaba le kuKing Chief, kuChief Ngezi. Hambisa indaba le kuChief Ngezi esiyokhuluma ukuthi yena uphupha umfazi wakhe echitha, so yena akasamfuni umfazi lo. So indaba le yaqala kudala. Waze wayihambisa karesi kuChief Ngezi ukuthi uChief Ngezi elungise kahle, elungise yena lo mfazi wakhe ukuthi bazayenza njani. Kodwa yena uthi umfazi akasamfuni ngoba umfazi yena waphupha umfazi yenzani echitha. So sizozwa ukuthi uChief Ngezi uzayilungisisa kanjani indaba le. Aiwa mazvinzwa very soon. Ndinge ndinda kutokuluma iwe ngozi wakutaura shona tambochinjana. Shona anti ngiyayizama ngindotry andoigona shona. Alright, aiwa vakanaka, ngatipinde muvhidhiyo asida kutambisa nguva. Kasingeneni kuvidhiyo asifuna usiqeda isikhathi. Zvatinoda kuita tiri kutorera vanhu time ndizo. Amumangari ndiani? Mangari Ishumael. Taurai nyaya amuda kubatsirwa nazo kuti zvinhu zvangu zvakaitika su taura dare richinzwa. Mai wozitaura usaidi ravo sunungukai baba. Ya chakaitika ndingati takatanga kunetsa kugarisana mukati memba, ndichiona ini maitiro anga akuita mai anga asisiriwo yekubva kumavambo, zvekuti mai vanga vakutoti vanogona kugara nevana vachitaura pamusoro pangu vachiudza vana kuti baba venyu ibenzi. Ini ndisipo. Vana vaizondiudza manje asina handina kuzvitora kuzviita chinhu chine basa. Saka ndakagara takadaro, zvakazosvika pakuti kuchechi chaiko vakaramba kuenda kuchechi. Ndobva ndaramba ndichienda kuchechi. Ndakazosvika pakuti inini ndakazorota hope. Mai avari paupombwe nemukomana wandoshanda naye. Ndarota hope idzi mai vari paupombwe, ndakavabvunza ini ndikavazungunutsa ndikati wakasvinura here? Vakati ndikati ko iwe nditaurire panapa. Ndiri kurota ini ndichiona uri paupombwe nemukomana wandoshanda naye uyu anonzi Ningi. Zvakamira sei? Zvikanzi imi munorota zvinoitika kaini? Ndinorota zvinoitika handiti? Zvikanzi ndikati manje ina handihurirwi kaini? Zvikanzi hamuhurirwi makaita sei? Vanohurirwa havasi vanhu. Ndokubva ndanyarara ndikaona kuti Mwari ndibatsirei. Ndakabva ndasiya zvakadaro. Ndokubva ndazobudawo ini ndakufamba kupinda mumaprofitawo nemun'anga kuti ndinyatsonzwisisa kuti Mwari zvaari kundibatsira nazvo nezviri kutaurika zvakamira sei.
ndakati pese pandakaenda pese hapana pandakanosvika ndichinopokana nazvo. Shoko randaitonwana nderekunzi baba tendai Mwari wenyu nemidzimu yenyu nokudai, nekuti maigona kungofa musina chamakakaona. Ndakatodaidza umwe muprofita akauya pamba, akaiona nhau iyoyo, akatadza kuti anyatsonditsanangurira. Saka pakanga pazoita dzimwe hope futi dzekuti ndakazorota panga paine nyoka yaive nedistance yekuti ingaite kuda 100 meters away neni kudai so. Saka nyoka iya yakanga iri hombe zvekufuta kunge pore magetsi, asi tichiti takatarisana nenyoka iyo yaive nehasha dzekunge mhakuri yasumukira mumakumbo, so yakanditarisa so ichinditira hasha zvokuti yaishaya kuti ingandibate sei, ingandirume sei iri ikoko. Saka ndakatarisana nenyoka iya ndakatarisana naye kwechinguva so, ndakabva ndadaidza mai ava nevana vangu vese ndikati inu yaimuone zvekuita nyoka iyi kana yakanditarisa. Pavakauya vachiuya paya vachibva vauya so nekuseri kwangu vachitarisa nyoka iya, mai ava vakabva vati ndakutoenda kunyoka iyoyo, kana ichindiruma ngaindirume. Ndikati kweunogoda kuenda kunyoka ine hasha dzakadai so idzi hindava, zvikanzi ndakutoenda ikoko, kana ichindiruma ngaindirume. Vakaramba kunditeerera mai ava, vakafamba vachienda kunyoka iya. Vachifamba vachienda kunyoka iya, vakunosvika padhuze ndokunga ndichiona ini vanga vasara zvakaita sepamba, pana pane pamba nepakuti vachisvika panyoka iya. Ndakabva ndaratidzwa pasaidhi penyoka panga paine mumwe munhukadzi anga akagara ipapo. Munhukadzi uya akabva avadaidza achiti uya kuno ndikubatsireni, murume wako ari kukubatira stereki. Ndakaramba ndakatarisa, vakanosvika mai ava ndokubva vanogara kusaidhi kwemukadzi uya. Nyoka iya ndomba yadzika kumira kwayanga yakaita kuya ndomba yaita hata iri pasaidhi pamai vaya vamwanga vagara varipo vaya, ndomba yainzana namai ava. Amai vamwe hamuna kuvaziva here? Handina kuvaziva kuti ndinenge, handina kuvaziva. Shoko rakabva randiti wazviona here? Ndikati zvikanzi ndizvo zviri kuitika. Asi pakatanga kuita hurukuro, shoko risati rataura, pakatanga kuita hurukuro pakati pamai ava namai vaya vakatanga kuita hurukuro pamusoro pangu. Ndobva shoko razonditi ini wazviona here zviri kuitika? Ndikati zvikanzi ndizvo zviri kuitika. Ndobva ndapepuka zvakadaro. Asi handina kutenderwa kuti ndinzwe kuti hurukuro yavakataurirana kuti kudii hayo, handina kunzwa. Asi hurukuro yavo yavaitaurirana yanga iri pamusoro pangu. Ndobva ndapepuka zvakadaro. Ndakazorota dzimwe hope mai ava vafa. Ndarota hope mai ava vafa, ndakamuka kuseni ndikadaidza vana vose nevaivo mai vacho ndikati handei pasowe, because pane pandinoitira sowe patinonamatira pambaseri pemba pangu. Ndobva tati ngaititei sowe tinamate Mwari. Takaita sowe paya ndobva tanamata. Saka tsika yedu kwamwazva tinotanga kuti tikaimba tinonamata tozoreurura tichitaura chinangwa chesowe. Saka ndakaenda mberi kutanga kunoreurura nekunamata nekuvazivisa chinangwa chesowe chandandati tite sowe. Ndikati sowe ratoda kuti tite pano nderekuti toda kukumbirira mai venyu, because ndarota ndichiona mai venyu havafa. Pandakataura kudaro ivo vakatochema vakagara pasi mai. Ndikati muri kuchemei? Zvikanzi zveshuwa neniwo ndarota ndichitwa body view. Saka takanamata tikavakumbirira, ndikazorota ini ndichinzi waita zvakanaka. Ndaipapo ndakarota ndauraya nyoka yanga ine musoro wegirini. Zvikanzi waita zvakanaka, warwira mukadzi wako, nyoka yawauraya ndiyo Satani anga achida kuuraya mukadzi wako. Saka ihope dzandakanosangana nadzo mukurarama kwangu ndichirota. Right, ndakafambira nyaya yechihure chamai ava. Pese pandakafamba ndakapupuriwa nen'anga navaprofita kuti mai ava vane chihure chavanoita. Ivo ndikatombobuda navo ndikatomboenda kuna vamwe mai vandakaenda navo kunonzi kuHopeLu. Vakanosvika mai ivavo vakati baba, nyaya inonetsa ndeyekungoti inini handina tsamba yekuti ndinyatsokuti zvinhu zvenyu pachena bvu. Asi chandingangode kubvunza ndechekuti nhai mai, ndaida kubvunzawo some few seconds. Pane pamati mimi pane munhu aikuudzai pamakaona nyoka, amai vachienda kunyoka, vanosvika pane nyoka makaona pane mumwe mudzimai aripo, asi pane shoko rakazotaurika richiti
wazviona here zviri kuitika? Ndizvo zviri kuitika? Makambotsanangurwa here zviri kuitika zvacho? Zvii zvaitika chii? Ndo pandataura ndichiti hurukuro yakanga ichitaurwa ipapo handina kuzoitenderwa kunzwa kuti paitaurwa kuti kudii, asi vakanga vachitaura pamusoro pangu. Hurukuro yaitaurwa pamusoro pangu, asi handina kutenderwa kuinzwa hurukuro yacho. Okay. Ingori dudziro yakangotaura kuti muri kutaurwa pamusoro penyu asi hamuna kuzozvinzwa. Nekuti mai vakanga vadudza muromo wokuti uya kuno ndikubatsire, murume wako ari kukubatira. Okay. Ndo shoko rakanga rabuda randakanzwa ipapo. Tasvika kuHope kuya kuya mai ava vakataurwa vakanzivo chandingada kuti mai ndingokubvunza hende chekuti imimi kubva muchigara nemurume wenyu hamuna here umwe murume wamakazomborara naye? Mai ava vachibva vati handina. Ndobva mai ava vati madzibaba handina zvandingataure zvakawanda, asi chandoda kukuudzai ndechekuti kana munhu asingatendi uye musina kumubata, ine handina tsamba yekuti ndingataure. Kana musina kumubata iye asingatendi, kuratidza kuti anoramba achingokubirai achiita zvaari kuita. Ndo zvandingataura. Right. Mai ava vakazoda kupinza nyaya yavo manje kuna mai vaya, madzimai vaya vakazoda kubvunzawo nyaya yavo kuti inini handizive baba vangu kana dzinza rangu, ndoda kuti ndizive kuti zvakamira sei. Madzimai vaya vachibva vavatiwo zvenyu ndo zvamakuda kuti muzive, asi zvandida kubvunzai maramba, saka handina zvandogona kukuudzai pamusoro penyaya yenyu. Nobva vangomira vakadaro. Ndakati tichibva ikoko ndichinosvika kumba, ndakawana pave nevamwe mai vandakawana varipo nemwana wavo pamba pangu usiku kuma9 dzeusiku. Mai vavo vachinditaurira kuti vaibvunza, vaida kundiudza kuti hamuna kumboonawo madhongi edu here panapa? Ndakashayiwa madhongi. Ndikati madhongi amunobvunza usiku huno panapa? Zvikanzi ndikati handina kumboona madhongi edu. Ndobva ndanyarara. Right. Ndakaenderera mberi nekufambira nyaya iyoyo. Ende isu mumba tanga taakutadza kugarisana nekuti ava mai vanga vadaira vachizvipupurira chokwadi chavo pakubvunza kwangu. Kusvikira ini ndanga ndaakuti ndikaenda kubasa, mai avanosara vachibuda vachienda kuvaprofita vavo nekun'anga dzavo. Vakatozoenda kune umwe anonzi Waidhoni ari kumashaya mvura. Saka pavakaenda kuna Waidhoni vachinosvika kuna Waidhoni kuyawo 5 o'clock zvasati abuda vanga vatosvika ikoko. Vakasvika vachiti kuna Waidhoni, ndauya panapa kuti mundigadzirire kuti baba vari kumba uko vari kutaura nyaya yekuti ndakaita upomu. Saka ndoda kuti mundigadzirire kuti baba ava vabve pamba ndisare ini nevana. Ndakaramba ndichifamba ndichitsvaga. Pese pandaisvika pese ndaitongonzi baba tendai Mwari wenyu nemudzimai, ndo zviri kuitika. Muprofita wandakadaidza akauya pamba umwe akati atadza kundiudza, ndobva ndazochimutonondedzera hope dzangu ini. Akati munhu waMwari, mimi muri muprofita kana kuti mune mudzimu? Ndikati indava. Zvikanzi zvinhu zvamuri kuratidzwa zvese izvi hazvionekwi kusvika munhu afa izvi. Tendai Mwari wenyu nemudzimu wenyu anokuratidzai zvinhu zvakadai sei. Ini paya pandasvika pamba paya ndazviona, but ndachikawo ndokutsanangurira here zvinhu zvakadai. But pamatozvitaura imimi ndo zvandikutokuudzai kuti tendai Mwari wenyu nemudzimu wenyu. Izvi hazvionekwi kusvika munhu afa. Saka ini ndakazotora nyaya manje ndobva ndaiisa kuna naatezvara. Ndikati vana atezvara, inini nyaya yandabati vanotanga kumudzimai wangu kuno iri kundiremera. Uyai kuno tifambe tese because zvandaona pamwana wenyu ndezvizvi. Plus ndakazodaidzawo mai vandakatora vakabva kuChipinge uko. Mai vaya vakauya pamba. Vakazozondiburitsira imwe nyaya, vakandiburitsira vakati baba mudzimai wenyu uyu akaitwa mukadzi wechikwambo kumusha kwavo ari mwana mudiki. Saka pano pamba penyu pamuri kuti muri mupamba penyu panapa pandione varume vaviri makatora mukadzi womunhu, chikwambo chacho chiri pano. Saka chinotoone hondo nemi zvekuti hamubudirira. Zvese zvechihure zvavanoita izvi vanotokonzereswa futi nechikwambo ichocho. Imimi vanokuona ise kamwana kakadai so kana vachikuona mupfungwa dzavo maya. Maona. Saka nyaya iyi ndichiipa kuna naatezvara ndakavapa yose yakakwana yakadaro. Ndikati chiuyai because ini zvandikunda zvandiremera. Mai vakasvika pakutiwo vakasvika pakundiudza kuti unondishainira nei kuoneka nhengo kanenge mwana mudiki.
nani maona saka ndikaona kuti zveshuwa ikanguka duku zveshuwa nekuti muhombe vane hombe dzavarusangana nadzo dzakakura mukati dzakawanda munyika saka ndakazvigamuchira saka ndo nyaya iripo vana vatezvara ndovadaidza vakanditi mari ndikavatumira ndakatanga kutumira $40 ndikazotumira $20 mari kana yasvika uku vatezvara vachadi kuuya asi sekuru vanenge vaida kuuya nyangwe nhasi vazadzisa vasvika panapa vatezvara vakazosvika pa vakatiwo mukwasha ko iwewe sei iwe ndiwakatadzirwa uri kuti isusu tiuye ikoko asi uyu ndakukutadzira uyu ari kutifonera isi achiti musauye ndikati ari kuti musauye because nyaya iri kuno ndeyekuti iye ari kutsvaga kundiuraya nekuti okutobha wegore akapera paseri akandivimbisa uyu zvikanzi haurimi gore rino ndikati waita mwana muduku iwe ndimuna wokutobha kawo tichini muna wokutobha imomo tichipinda muna November ndakarota ndine kamunda kangu kechibage kakaita green chibage chakasvika apa aika ndima yanga iri pamberi pangu so yechibage yakaita green asi ndakarota ndichiratidzwa ndima iya yafenzwa yaiswa waya barbed wire so indichinza ndifaniri kupinda mumunda mupi mumunda imomo ndikati sei ndiyananga ndirambidze kupinda mumunda mangu ini ndifanira kutopinda mundima mangu ini saka ndakabva ndanamata nenyaya iyoyo ndiri muna November kapa kupera kwaNovember inini ndaita 6 to 6 kubasa uko ndakabva mvura yanaya kuma 5 ndiri pa GP ndobva ndati inini rega ndiite sei ndimirire mvura yegasi ndakazoti kuma 9 mvura yagasa ndobva ndati rega ndinde kumba ndobva ndasangana nemunhu aine chitemo akatondirwobha akatonditorera bhasikoro nefoni ende ndaifanira kutofira ipapo zvokuti ndakatotsedza ndikatodonha ende kubuda kwandakaita ipapo ndakatozida zvokuriliza foni iyaya ndikatora hako foni pandakakanda foni apo nepandakazama kumuka ndozivi kuti ndikaexplain ndakazomuka sei ndobva ndatanga futi kutiza saka iye akanga akabata chitemo chacho akazama kuti andirove mugotsi kudai saka pakumhanya kwandaita musoro wakanga wave mberi kudai chitemo chacho akatanga kukuzura pamubva pamusana zvokuti akatema nekunotema uko ende akatsemuka musana asi kwanga akarova nekuchisando kuya ndobva ndanopinda mumiti so mandakazoenda kumhanya chii ndikaenda kuseri kwemuti ndobva paita kadistance kakaita panapa neparoad apo saka zvatikuda baba tinotira kuita zvinhu nyaya dzinopira nyaya dzakawanda makarota upi munhu wacho akarotwa ndeupi aripo mara asi kuda ndiya but aiye anomuza kurota kumunhu tikuti isusu inini baba muri kuti chii muri kuti makarota upe saka makarota mukadzi achihura saka ini ndarota mukadzi achihura ini ndakafamba ndafamba zvikanzi zveshuwa ndozvavari kuita mai vari kuhura saka inini pachangu handigoni kugara nemukadzi anohura ndobva ndafudeidza vana vatezvara chiuyai tifambe tese vari sekuru ndo varipo vatezvara varamba vatezvara pandakavadaidza ini vakambopa decision vakati mukwasha isu tazogara pasi tikaona kuti hatigoni kuti tiuyeko iwe chitakura munhu nenhumbi dzake uzosarenda sematorera wakamuita ndobva ndatobhadhara mota ini ndikati ndichitakura munhu ndovana veve ava taura yamunhu inini ndoda kutaurawo dambudziko randingagoni kuita zvangu ndingaita sekuti ndine sides asi ndoda kutaura chokwadi nyaya yakaitika ndeyekuti baba pavakafamba nyika tikafamba pang'anga dzavakafamba tichitsvaga zvataitsvaka vaibva vati ndoda kuti mubva majekesa mwana aripo kuitira mangwana kana ndakunetsana kana ndikazenge ndakuita zvandinoita vasazovenge isu vasazoonese kuti ndakaipa vaiva right vobva vapa kun'anga kuti ndakarota kupedza musoso saka inini ndikutasira kuti mukadzi wangu anenge ari kuita bvumbo panze bvumbo mumba vazhinji vachona vaitotaura kuti baba zvamuri kutaura handisi kuzviona ini kana pane pakati ndakazviona ndiripo vanobva vatongotaura kuti pane uye because takaenda umwe kuharara aritoreva nhemao ati paripo pese pandakaita naye pekutanga pandakaita naye
takafamba vachitaura umwe wanyati tikatomusiya akatoti uyu haasi kuita zvakanaka because anga ati zvona baba emuchinji udiwa ndekuti mutozorwara muzofa musina mukadzi ndobva vamusiya tazofamba after 2 months vakati but n'anga iyai touright ngatidzoke n'anga iyai indobva ndazova kuti baba ini zvekun'anga handichadi ndakuda kudzokera kuchechi ndobva ndakazoramba kuenda kana vakazodzokera havo ina ndakuzodzokera ndakudzokera kuchechi ndobva vakazoenda vega tikaenda pane umwe akati vamwe vaizonditowo baba idzi munyaya dzamune mupa mwana hadzizodi mwana vamwe vainditi mwana anga abuda pamwe ndopaisara mai vachibatiwa ipapo handigoni kupapupura because ndasiya vamwe gogo vatakatoenda vakati baba kana imi muchifunga kuti ndomafungiro muri kuita hazvinetsi mongondipa 300 kuisa mukadzi wenyu rukawo mozvibatira movha vakatadza kuzviita inini hangu pavari kutaura kuti vakazorobhewa nekuda kwekuti amai ndo vakanga vatsvaga matodzi baba vakanga vatora loni vasingatoi kombo zvokutoti inini ndindaitoona kutoti vanhu verikumba vadye amai nevapana vesa ivo vakagara kubazi madhezi akarwa pamba nemheni avakarobhewa vanga vasingatoi kumba vaigara kumba chikafu vasingatotengi asi vachitori neloni uye akatorega chikoro asi mari yeloni vachitori nayo vakatenga zvokutoti inini mafungiro andinotoita ndogona kutotarisa kuti pamwe vari kuda kunge vaine umwe mukadzi samoni pavari kuda kuti pamwe amai vakabva pamba vanokwanisa kutora mukadzi because vakatanga vachimbotumira 2 makapu ehufu vaichimobika sadza 3-5 vana pamba tofimwa 2 makapu ehufu eti yakadai so zvonzi ndo vamunobika sadza zvonzi hapana munhu anodyira kurarama sadza rodyira kuti vanhu hamudyiri kuguta ndodyira kurarama zvekuti inini ndaitozopesisa tototi kamari kanini ndaita mapiswei ndotenga chikafu pamba kuti vanhu vadye ndobva vadzimara vakanditi uri kutenga chikafu panapa uda kuti uite baba pane uda kuti vana havade iwewe ndikati handigoni kuti inini ndidye kana kundoenda kunotenga chikafu kugp vana vaine nzara kana kuti amai vaine nzara vakati handikona pano kutenga chikafu pano iwe ndikazokona uchene chikafu pano ndichati iwe mberi nechikafu chako ndichikumhanyisa izvezvi nanhu asati kutaudzana ndokuti inini ndochengeta amai auraita mariamu ndatatenda nezvavataura inini ndoda kudzoka pekuti andi vanhurume tobatsirana kuona kuti nini nai hama yangu mupenyu wenyu makarota kangani kungoti ndatotaura dzimwe hope musipo ai handiridzo ndinodakarota kangani kamuchiri kurangani kakawanda zvimwe zvinhu zvacho zvese zvingweti pana chinambokushai zvimwe zhinji zvinoitiko zvimwe hazviitiki ndiyo ndianiwo makanzwa munhu asingamboroti kana munhu zveku kana imbwa chayo unoona yakarara kutsire chidai mambozviona here aichokwadi saka nyaya dzekurota dzinowanika zvimwe zvacho unotorota une mari tunga kusina kana dhora kana kutiwedzera kuita murombo chete andimana nekuti mari hairoti direct kare vakuru vakare vaiti munhu varota uchibata fishi nokuda ndo mariyo ukaona varota mari direct mweya usina andimana saka zvimwe zvinhu zvakabuda kuti hazviroti direct sezvachiri kudai chikuda kashoma 1 2 ndikuti kunze kwekunge paine zvimwe zvinhu zvakaitika panyama muri vapenyu hope hadzingatongeri munhu kuti ndakarota zvakare saka kunze kuti magara hamuchari mukadzi hamungakwanisi kumanikidzwa nevanhu kuti dai mukadzi asi musashandise hope zvinhu munongoshandisawo dzimwe pfungwa kuti nini hangu nini zandikunda ndafunga kuitawo zvimwe zvekuti titi pane mukadzi akarambirwa kuti murume wake akarota hope izvozvo izvi handisati tambozvinzwa kuda tikupesana nenzvimbo dzinoitika izvozvo asi ndimune mutori munhu wekutanga munyika muno ndakatombokonza toma madzimambo handikamboitaura last time ikavhunza vamwe vangu naiva nyaya yakadai ivo vakatoti munhu mofanira tomamuisa wachiremba anonanga chipeni nani mazvuna
ndo mhindu dzandaisangana nadzo. Ina handigoni kutaura ndichiwanda kuti ndo mazano andakatopiwa une wangu. Ndachiemba muongororo pfungwa dzemunhu. Anogona kuti pane kupenga kwatoapo yasingazivi. Mafungiro avo munogona kuti musingapengi makatorota hope zvishu. Patikuti marota hope tingatoti zvinhu izvo zvakaitika. Imi pamakarota hope makamuta mukadzi mukamwana asipo. Anga aripo. Kurava kuti anga asiri kuchikoma nguva mairota. Ko kana zvaizoitika kana zvakatoitika kare musati marota. Ndosaka ndakabvunza iye kutanga kuti iwe ndiri kurota panapa uine munhu pamakatorara pabonde ndiudzewo zvakamira sei. Ipapo tipapo iye akandipindura mhinduro dzaakandipindura. Iye akati imi munorota zvinoitika kaini? Ndikati ndorota zvinoitika handiti. Akati ndikati asina handihurirwe. Iye akati hamuhurirwe makaita sei? Vanohurirwa havasi vanhu here? Ndo mhinduro dzake dzaakandipa. Ndobva ndachizobvawo ipapo ndakabva ndanyarara ndakaona kuti idzi mhinduro ndikada kuenderera nadzo mberi dzinogona kusvika. Handiti munoona kuita vana 6 vesava hapana kana 1 mukadzi kana mwana akaenda kunotsvaga chekudya. Zvaari kutaura uyu kuti ndakachengeta mai zvinoshamisa. Kana kumaricho kana zuva ravakavata nenzara hapana. Zvamanje manje hazvichaiti nekuda kwezvikonzero. Hongu kwete kuhope. Kwete kuhope. Ndokune ungo. Ningi ana murisa. Mununzo ari nyaya tinani. Murumo yakarota mukadzi akaenda chikomba. Saka akuti achata. Ndiri mukadzi ari mukadzi anohura bonda akarota kuti ura. Ndini yatinani. Naurori kuti. Saka daita mwanzo usaidhirama ngoti vari kuti udiwe nezvikora wana baba. Pamusoro imambo ndare ravo zvakaitika baba vataura zveshuwa kugasati tasingagasani zvakanaka. Baba zvavakaita taita zvegadheni. Baba vakangotanga kuchinja 2019. Baba vanouya kupai ndima, vanokupai ndima kuti ndima inoda kuti ipere nhasi. Ndima iyi munogona inoda 5 days 4 days kuti ipere. Saka taishanda, hatina kuhesiteta, taishanda. Ndibva vasvika takatoti tinenge 3 months tichishanda. Ndibva kuti vanhu ava hazvisi kunyatsoita. Ndibva baba vatanga kupima chikafu. Vaisiya vapima hupfu, vosiya vapima shuga. Zvinhu zvese kubva kusipo zvese baba vangu vakupima. Isu hatina kurwadziwa nazvo. Takapinda pazvise zvazviri. Tikatodhonza baba vachirarama upenyu uyu. Baba ndopavakazoti vakazotanga zvehupi. Vakati mai mwana vakandimutsa tikofa kurodza usiku. Mai mwana ndatamuri paupumbwe nachirau. Ndakamungana kuti baba Messi tese taina matakwamazha tese. Baba Messi tonamata nechi nehope idzi. Indafunga kuti kuno mwangu zvadi zvapera. Izvo hazvina kupera. Mangwana tichinovata ndobva vandimutsazve. Kune vangu 10. Mai mwana mukai. Ndarota gatauri chitanda sheshe yangu. Tsanangurai. Kati handina chandirigona kudii kutsanangura zvikanditsanangurai. Hondo yakabva yatanga kubva ipapo. Taiti tikavata pamumba. Vaiti vanouya nenyaya. Sivakutaura nyaya yekunetidhoka. Ndimwe nyaya yaitika. Imotaura semutaura nyaya yekumba uko. Iyo pane mashoko atataura. Muchitaura panyaya iyoyo. Mangwana pavanobva kubasa. Inova vachiti pepe wati kudii. Kuti taitaura nyaya iyaya. Yotoita hondo hatichavati. Tekunapedza 1 week. Ingori hondo iyoyo chite kubvunzana kuti zvakazoti. Zvakazoti ndakazorota zvakati. Chingodaro tichidhonza. Saka chakazoitika rimwe zuva pakazodai. Taishanda zveshuwa. Zvokuti kana newo waiti mashanda maifuna munosvika pamwe pandima yamashanda musvika muchinzi maita basa. Maisvika muchishaudziwa. Saka ndanda kuita tsika dzokuti vachesa na 3. Ndanda kuti half 3 ndotora zvinhu zvangu ndoisapo. Kana kuti half 3 ndotora ndonowacha.
vaiuya vapopota. Saka takazopuwa timetable yekushanda kuti unofanira kushanda kubva na6 kusvika na10, moenda kubreak moenda after 10 modzoka mundima, modzokera futi kundima, mozodzoka na1 na2 modzokera kundima, modzoka na6. Ndakakumbira kukumbirawo kuti mundipewo nekuti ndichida kuwacha, ndichida kuaina, ndida kusuka, ndida kusvikanzi kusuka, kuwacha, kuaina harisi basa rinoverengwa. Saka upenyu hwaoma, munozonzi kunonzi kuoma kwekuti kana vana chaivo kasvika pakudai mai basa rataishanda nechikafu chatiri kudya zvasaite sei zvisaenderani. Vakazama nepavanogona napo kufamba kwakuti takaenda kuhopi zvavanoita kana tikasvika pamuprofita kana pan'anga vanomudza dambudziko ramainga iyo zoprofita ari pamusoro, kana kuti vantangaenda kumuprofita vozoiva kutorai mozoenda hopi takaenda zveshuwa kuna mai vavo. Mai vavo vakandibvunza, mai pamakadana baba pane murume here wamakasanga naye kubvunza kwababa vandikati kwete, ndiva taita nyaya titakati takaona 3 hours kana mahours akawanda tiri kwavachita nyaya. Mai vakasora kuti pakutaura vakaita zvekuti matakwamazha kwavakaita nekubuda. Saka pakutaura nyaya mai vakazoti munozoti mbavha ikaba pane nyaya yakataura yekubiwa mbavha ikaba haibvumi. Takunokumba ikasvikaita hondo kuti mai vaya ndonga vachitaura iwewo kuti uri mbavha haubvumi, vatatora mwana wedu munasheni vatamisa pakati. It was 2022 iyoyo. Ndobva vanditi mai mwana zvandakuita pano ndakufamba ndikupa 6 months. Kana ukaita upombo uchabva wega usina kana kutaura niwe. Ndikatobamisa zvinetsi, ndakatozvipfeka zvangu zvemukadika samubhegi, ndikati ishi musazondibvunza. Vaifamba zveto, vakafamba vachitora chimbadzo, vainge vachitora 1-1 kusvika zvikapera kuti vachifamba ndisingabvunzi ndichitoziva kuti mwangu ari kufamba. Kudzimana vakasitora mwana achitofamba nemwana, maona kuti zvinhu hazvisi kuzoita. Ndopa vakasanga kuti kumusha vagudza vanhu vari kumusha takatenge tatodrive ndivana uye tazoendesa kuyazoenda kuchechi nokuti ainamata. Ndobva yanosvika kuna Bishop Ganya. Bishop Ganya iswa 2024 muna March patakatungwa naBishop Ganya kuHamamina. Vakati ewa makirambo zvari kungotaurwa izvozvo hope zvinhu zvakangotaurwa naBishop. Vakati ewa makirambo ina handizokupikisi asi muno muchechi mune maprofita. Ndoda kuti April muende kuguvambwa. Handisori muprofita kwene maprofita emuno mumhondoro. Oti muprofita kwene mama anobva bhikita kupi kuEaster guvambwa. Yenge 2025 tafanira kuenda iyoyo. Apa tatiri muna March tichitaura kuti April uyu tokuenda kuEaster. Bishop ataura kudaro vakauya vachiende kuchechi. Ndakati baba Messi kuchechi kuda bhadhara matiende kuEaster guvambwa. Wakati ndobhadhara. Kwazora mazuva ndopandikati baba Messi bhadhareke kumari tiende kuchechi kwakataurwa naBishop. Vakati ina handina mari. Dai makurunza kutaura takaudza kereke taipuwa mudemedema tikaenda kupi vakabva vamira chechi iya yegeri yeBOT yekwamasha ndobva vaenda kuTsindondi. March 2024 vatoma muna August 2024 iye ndakavateera vakandirambidzwa kuti handisoda kuti unditeere. Ndikati pamuri ndo pandinenge ndiri ndobva ndateera. Muvhangeri anga ari paiziva yakasumunzwa ikatosvika futi kuna Bishop Juru. Bishop Juru ndiye akazoti baba inini kuchena musoro dai antongi zvombe asi dai makavabata kuvati G vakataka vati G kupe vanese ndovaseka. Bishop ndo vataya kumafundisi tongei nyaya iyi havanobvira kuzomboenda kuchechi zvachose. Saka tachingogara izvozvo takagara takadaro iyo mwana wedu pakati tikadzimatasa vana vedu vaviri pakati tichingogara takadaro. Ini ndo zvandingataura pamusoro pani pababa nomararamiro atachiita pautaura zvemheni kuti mheni yakarwa kana kun'anga kuti n'anga vakatora kuchipinga anga ari mukadzi akauya akati mai vana vese vanogona kundipupurira mai mukareva baba vachikunetsai nenhau iyi mukazanzi baba kana musingade mukadzi mwenda munovaka kwene mukadzi uyu musiya mai pana pane vana vavo handina upopo kwandaona pana mai avo. Ini mai mukareva vachikunetsai nemunomangara. Vakapindura muromo kuti handigone kunomangara because nyaya yangu haina umbowo. Saka vakati kana zvakadaro namai n'anga yavakatora yekuchipingi yavari kutaura iyoyo vatora nayo pamba vakati handina umbowo saka ndavarege kunomangara zveshuwa handakuenda kunomangara ndakagara kusvika tazosvika 2025 muna November ndobva vati pana haparimwe mvura yanaya. Ndikati panorimwa vakati haparimwe ndobva ndaita kumapurisa. Mapurisa akasvika kuti mai isusu murume wenyu panotamutadza murume nyahanzwisisi ende kucivil court. Vanaenda kucivil court vatienda kukoti taenda kukoti vanandipiwa protection order mai mogara 5 years
iwe mukoti vakataura ndomusoko manazonzwa pavataura nyaya kuti kadai vakaitaura mukoti ndo pandakatanga kuinzwira vakati inini ndine humbowo chikomba ndinacho chinototaura zvachinoda ndopavakanzi imimi munonorambira mai ava pamberi pamambo mai musabviswa zvisina odha nemurume uyu nyange akakushushaise murambe munopiwa gupu renyu pamberi pamambo mambo ozoona zvekuita nekuti ninyaya handakuiona yoenda kwamambo nokuti vakati ini humbowo ndinawo chikomba ndinacho chinotaura zvachinoda zvikanzi good 5 years makagara namai ava muchitedza kuenda nomangara kwamambo imuchiziva chikomba chamai ava chavakahura ndo pavakazouya vakazama kumbonditsita kubva muna November imomo akati aiwa ndakanzi ndorambirwa kwamambo pana handite sei handibvi vakatotumira mari kumusha ndo pandakazotaura nabhudhi vangu ipapo ndikatumira mari kumusha kuti uyai kumusha ndikati bhudhi ndakaenda kucivil court zvakanzi zvamuri kuitwa nababa amesi zvekushedzwa izvi imhosva muchashedzwa kwamambo vamesi vachandipa gupuro pamberi pamambo kwete kuti imimi moya kuno mutipewo gupuro pamberi penyu zvakaramba kukoti ndo mashoko andakataura nabhudhi vangu kuti bhudhi musauye kuno ndo pandakavaudza ipa saka vazoona kuti ndo pavazoya kuno kwamambo ndo mafambiro akaita nyiri inhema dzavari kutaura dzese dzavari kutaura dzese inhema idzo ndiri number 4 kwakomana ndiri number 2 baba vangu mai vangu baba vangu problem iripo ndekuti vanotaura mashoko anorwadza ukavapindura vanobata ivo rava havari bvumi saka chinoitika pamwe pachona anozobatwa mashoko kuti yeye wakapindura kuti asi ivo zvavanenge vataura vanenge vasiya ndine zuro chaivo hakusi kuri vaindituka indiri china handizi ndaimwa muteletele vanenge vachikutuka vachiti uri honye saka ukapindura kuti vanobva vabata iroro vari amai vakavatuka kuti uri china vaizohwa sei chinhu chandaitukirwa chii desibhomu yengoro rakavhunika ndichibva ndatema desibhomu ima ndatopisa ima ndabora ima ndatosungira pangoro ndiri ndega vakadzoka zvikanzi vatemerei muti wangu muti wandanotema wanzi muti wangu warisirei wanzi nanuisi ndo zvinhu zvandaitukirwa kuti ndiri china kufamba nhau idzi vakadzipinza tiri vadiki vachifamba nesu mung'anga mupi handina chandisina kunzwa pane nhau idzi ivo kana wakuvaudza munhu aitobatwa chaivo chaivo havamubvumi chero izvozvo kwavaudza kuti akabatwa ndinhiri ari kukonzeresa zvinhu zvese zvavazvibvumi asi aibatwa isu tinomuziva hazvizoiteri kuti aibatwa panhau ipi shoma panhau yekunzi ari kusumudza mhepo baba imhepo iri pamuri iri kuita kuti mufe musina mukadzi kudzinza kwenyu vanhu vanofanira kufa vasina vakadzi zviri kukonzereswa nanhingi ndo zvaitaurwa ivo voramba kana mabva imomo voramba zvese izvi takafamba navo chero vamai vasipo pamwe pachona takafamba tiri 2 inini navo tiri 2 tainopinda matare zvichitaurwa ndiripo vakasvika nhau yekurobwa vakatora loni vaivhura loni kudai so votsvaga $10 mu100 vosiya $100 vodzosera imo mari muhomwe vachifamba manheru evhute inini ndakatadza kunyora form 4 ndine 16 years tadzonyora ko zvino ndane 21 years ndakazobhadharwa registration inhau yekuti nyaya yakabva kukoti pamwe pese apa ndaigara pamwe woti izvezvi chero hembe pendi chairo chairo havana kana pendi ravakanditengera ndotenga ndega hembe dzese ndotenga ndega ndotema huni wotengesa vobva ikoko kuti isabate ngoro yangu ngoro injini izvezvi vakasunga injini yewaya kuti isamutsiwa but injini iyoyo yakatengwa nemari yei yemugadheni aishanda tisu vava vasingaswari kushandi mugadheni vaingobuda makuseni muenda kumasa vodzoka hei hapuna chinhu pano zvinhu ndezvangu pamwe pachona tinonyarara tozvinzwisisa wongonyarara asi ivo zvavanotaura vanoramba ndo problem iri pavari mashoko avanotaura anodza maya izvezvi vanonamata kubva kudhara asi vaiti vakabvunzwa vairamba mwari mukadzi ihure every munamato wavanopfugama kana ndiri chinyepa ngavataura ndimwiri ihure ndo zvavanenge vachinamata vachiita zvakaudzwa kuti mukwadzi wechikwama kudanza vakaudzwa kuti mukwadzi wechikwama vanoti ivo havazoti ndakaudzwa kuti mukadzi wechikwama mwari mukadzi wenyu ihure ndakambata kuhope mwari mukadzi vanonoita 2 hours vachinamata munamato foni yangu kuti yakafa ndaikupa rekodi takapa rekodi vakati muchienda aiti mukadzi pambi hure musataniiti muroyi nezvikomba zvake ari kundiuraya zvikuti isusu toda kuenda pasira mambo tazvinzwa tsanangudzo mareva tachibata
Mambo wasiya wabvunza kuti vamakirambo munoda mudzimai here? Ndo mubvunzo wandakambobata. Ndapindura ndikati nekuda kwechihura handigoni kugara nemukadzi anohura. Chihura chachona makambata here munhu ari kuhura namai avo? Because muno mudare chine kazhinji kana tichitarisa nyaya dzechihura. Izvo zvidei chikomba chitoripo apa. Totaura nacho kuti shamwari iwe wakatobatwa kai kuhura nemukadzi womunhu. Wotobhatira mombe dzakadai. Saka apa chihure chinonzi chabatwa muchiprofita nemumweya. Zvinoita sekuti muri kugadzira nyaya dzamuri kugadzira dzekuti mimi mukadzi magara musisati mukadzi. Vanhu maakutsvaga factor inokudzivirirai kuti mungoramba mukadzi. Sezvo makuti makamotaura nanotezvara vakati no kana iwe uchiona kuti zvadii ngosumudza munhu uri. Bhozi umbowo hwekuti munhu akurambwa aine chikomba kana zvichitarisa sedare hatisi kuona. Asi mimi kana muchingoti muchimagoti inini handichati mukadzi ndoona sekuti dei shoko rechihure inini hangu ameno kubhilivha nekumaprofita nen'anga kunosiyana nemuzviroto. Inini ndinomborotawo but pane zvimwe zvinhu zvogona kuitika. But hazvino kuti ndikatorota mukadzi achihura atohura. Ende hamusi mumoga munotomborota. Inini ndakatombozviitawo, ndakatomborota mudzimai wangu atogwa nomumwe munhu ndikamuka ndichimuudza vakuseni ati izvi zvinonzi zviroto. Ende hakuna zvinhu zvakadaro, munhu wachona hakuna. Saka inini mafungiro andiri kuita maonero andaita nyaya iyi muchitsanangura. Ndofunga yakamboitika ndisini pamakaitaura last time. But maonero andaita baba zvinorwadza. Mhuri yandaona yamuinayo nemashandiro amaita mhuri mungozosiya mukadzi moti hamuchadi. Upenyu hwenyu hutori pamhuri iyoyi yamanga muinayo. Muri kuona zero renyu matofamba ndomwe mafambawo sei. Haina njira hangu mbiri hazina nyaya yakufamba. But kana ndakatarisa muri kuzvipa munyama pamhuri yenyu. Ende mundatoona futi kuti inini nevana kurova kuti matove nemukaha mukuru wezi zviri kutaura vana zvinozonyanya ndisi kutozvibarira nekuti vapinda nhau dzamai zvinovapawo futi munyama. Asi inini mafungiro andanga ndichiita emamataurira nemhuri yenyu zvakanaka amadzokedzani nemhuri yenyu kuti hamuchadi mafungiro angu haasi mafungiro enyu. Umbowo kuti chikomba chiripo chero mambo handifuni kuti vanokwanisa kuchaja kozi kuti titi mai avakarambidzwa chihure chero vabereki vavo vachavhunza chikomba chachona hatina kuchiona sedare. Zvamuri kutaura mafungiro enyu handitika muri raiti kuti mafungiro enyu. Inini handisi kutaura mafungiro angu asi ndiri kutaura zvinhu zviri pai zvinhu zvakaitika. Saka maitikiro azvo zvakaitika zvichiitwa ani munoona kuti munhu aenda kunohura kwakavanda uko handitika mundizinzisa munhu aenda kunoita chihuri chakachivanda handiti. Asi Jehovha Mwari haugoni kumuvanda. Iye anozarurira zvakavanzika zvawaita pakavanda anozvizarurira kune waanoda kuti azviise pachena. Nokuti iye anoti wakazviita pakavanda asi ini ndichazviisa pachena zvigozikamwa nenyika yose. Saka Mwari anondipa zvinhu izvozvo kuhope zviri paground. Ndozofamba ini ndobvunza kune vanonzwa hope vanodudzira hope nevanonzwa mweya votaura kuti baba tendai Mwari wenyu nemudzimu yenyu. Zvamakasanganiswa nazvo ndizvozvo. Ndandakuramba kufambana navatezva ndakati uyai tifambe tese. Kana kumapurisa vana vamuri kuona zvese zvakutaura kuti chichiya vana ava pabasa apa uyu mukomana wamuri kuona uyu akati apedza anyura chikoro apedza chikoro afoirawo. Ndikamuti mwanangu ona ndiri kurima panopamba isawo mubhedha yako mugadheni mangu muchiisi patiye chishanda yangu iwo isa yako uchiwanawo mari dzako handiti. Akaisa mubhedha yake vakatanga kuita meeting avo namai vavo vachiramba kuita basa rangu manje vakasitiraika basa rangu rikamira ini. Okay, ndazvinzwa regaiti idzokere. Mimi ndoda kudzokera pamubvunzo wewe wamataura ndofamba hangu stage by stage. Ndiri kuti imimi
mati pari zvinhu mudzimai hamuchada. Ko vana ava vamuri kutaura navo nhasi mudare mune plani navo ipi? Plani yakafanana nei? Yekurarama. Ngozi vana ava ndimugara navo. Uyo akuenda kuchikoro. Akuenda kuchikoro. Uyo akapedza chikoro ndikatomutsvagira basa kwaari kutoshanda so. Ndindakamutsvagira basa. Saka ndisimuziva kuti plani ingave ipa. Uyo ari kuenda kuchikoro ari pai. Ari kuenda kuchikoro ari pai. Akuenda kuchikoro ari pambasa vasi kunditeerera vasi kuti ivo ndio vakuda kutoita vana baba kuda kuudzaini zvekuita. Last body 9 years. Pane vasipo ka. Ndosaka ndo mhuri yandikubvunza. Handisi kubvunzira ava chete, ndikubvunza 1 to 6 vana vamataura mati mune vana 6. Kuti saka plani yenyu imimi pamusoro pemhuri yaya kana mati imimi amai hamusi kuvada nhasi. Takatarisa vana vari in favor of amai. So imimi pfungwa dzenyu dziri papi kuti vana muchararama navo sei? Inini mwana ane right yake semwana. Indiri kungovachengeta sevana. Ndichiona kuti iye anenge achiita sei. Zvaanenge achiita ndizvo zvinongomutungamirira kwazvaanenge achiita. Ini ndiri kuvarera sevana. Hamuna kuti uya akapedza form 4 ndikatomutsvagira basa. Saka uya ari kuchikoro. Saka ndisiziva kuti akaregisterwa nevamwewo. Hamusiri makamurejistera kuita form 4. Amubvunzei uyu ndiani akaregister. Uraiwo wazoti vakarejista through zvabva court. Chimira shamwani. Ndibaba uri kutaura navo. Mira shamwani. Ndibaba uri kutaura navo. Tutura kutogadzira ukama hwako nababa. Saka isusu Hatisi kupesa. tichitaura nababa. Samona tikutaura. Ukama hwenyu nababa. Tinoda ukama hwenyu nababa hurambe huripo. Patiri pavana kuti vana panoda wasa kuti pane vamwe vaineza ndero mwana kuti tichiri panai vava. Gore rakapera. Mumunda manga muine mashanga echibaganga arimo. Ingane idzo dzimbodzimira. Alright. Idzodzo ingane idzo. Tichataura inyu nyaya. Right. Amai muri kunzwa zvokutaura baba. Imi muri kutiwo kudi kuna baba. Baba muchiri kuvada here? Baba nachivada. Manga muchivada. Iye havachandidi saka hapana zvokuita. Nokuti hatone makore takaseparetana. Makaseparetana sei? Tachiti mwana vatana mumu mujira mavo. Indo vataona mubhi mujira mangu. Chine 2 years. 2 years zakadaro. Pane 5 years. Pane 5 years. Ai tutora pakuseparetana kuti aseparetana. Pane 5 years. Pane 5 years. Murumu imwe chete kana. Taishata pambedha 1. Takapotanga chifuga machira pamwe chete. Vanoti vaiti vakabva kuna 12 kurukana choti donzera machimba tachinja. Bonde hakuna. Iyo vakufuga damunashi vari tu indofuga namubhi. Ene zvadzimata zochinja. Iyo vakubata next namumu indakubata bedroom namubhi. Pane 5 years. Ini ndozviwachira, ndozvibikira. Chachiitika pakubika ndechekuti ivo zvandobika havadyi. Saka nachiiti kana ivo varipo ndovapa mukana ivo ndivanobika kana kuti vana vanobika. Totongodya tiri pamwe chete. Kuti mari zvine zvavachadyi pamba. Vanga kutombogara kubasa. Vakaita zvekutozodzingwa kubasa. Ndokutozodzoka kumba. Vanga kugara kubasa, ichigara kumba. Saka zvavakwatawo munext havamwi mvura yepamba. Regai munotaura zvenyu. Regai timbonzwawo vari kunze kwedare. Vambotibatsirawo nyaya iyi. Vana baba kana mune kutaura. Vasiri vari munhau ishi. Vadine zvishomanana zvakaro asi kutaura kwaita baba ava kuti ungadzavachana kana mwari wavanonamata zvikuvanitauzai ndango baba vachiti vanonamata muchiitwa mwazvo ichiprofita chikuru sei ende nemazwa avataura shoko ravo rekupedzisira tanzwa vachiti havachada mai
ndobva ndawana kwavananga vaitaura uko vana vavo vakura vabvunzwa mubvunzo kuti vana ava muchavabata sei nokuti havasi vachabata vega kwaamai vanotakura vana kuenda navo vega kuenda kwamai vavo here kana kuti vari kuti vana chiendai naamai vega. Saka ndataura ndichiti Mwari wavanonamata haabvumire kuramba mukadzi pasina chikonzero, nokuti chikonzero hatina kuchipa. Tamva kuti vairota, hatina kunzwa kuti vakavabata vaine mutyoma. Tinoda kuedza kuvabatsira baba kuti vanganyeperwe vachitaura kuti mukadzi hangu ndichada ndava ndakarota. Hakuna zvakadaro. Mwari hambozvivumira, hakuna Mwari akandodaro. Tinotenda baba, regai ndikupai mukana sekuru. Ndamboona makasimudza rero. Pamusoro idare inini ndinoona sokuti tikanyanya kuisa vana mukati menyaya iri panapa zvinokanganisa ukama hwevana nevabereki. Dai taigona kutonga murume uyu nemukadzi wake takanangana naivo. Ndine makore anenge ati inini ndisekuru vavo, asi baba vangu ndo vaive munyai womurume wamunoona ari padhuze naye. Atora sekuru wake kuvaita munyai. Ndiri sekuru vemukadzi, kuda kuti vazukuru vangu vese mukadzi nemurume. Nhau iyi yanetsa kwenguva, tichitombokurukura pafoni zvokuti kunge tichatadza kurara vari tuso isati yamboita zvekumhangarwa zvairi kuitwa. Tichimboedza kuonesana kuti kunhai mukutadza kuwirirana papo, madi kuti imwe munyatsotaurana mugare zvakanaka, inga maiwirirana zvakanaka, vanhu vaiwirirana. Chandatadza kuona ndechekuti pambobva nyaya chaipo chaipo nepapa ndisati ndanyatsopabata. Bhozi nyaya dzavo dzese nandakateerera muchitaura tanangurwa nemaziro andodziita, ndofunga uyu muramo wacho ndiye mukomo womukadzi uyu akateererawo. Pamwe anogona kunge akatomboipindawo akaisirawo panzira here, kana kuti akaisvika papa handingazivi. Asi chandanga ndichida kubatsirana nevanhu ava, dai vagara pasi dai vayarutsa vana ava. Hazvinakidzi kunzonzi mai nababa vasepareta. Hongu murume anogona kunge ane marizens ake, pamwe isiti kutadza kwaabata. Toona kunge handinyatsonzwisisa kuti ndingapatsanangura ndichiti chii. Kana ndakatarisa ini nyaya dzavo hadzisi nyaya dzekuti taifanira kunge takagara padare ramambo rine tichitaura kuti vanhu ngavarambana. Taifanira kunge takagara pasi tiri kudzimba uko, nyangwe anatezva vakaramba zvavo, but ivo pachavo nevaramo vavo kana kuti neni hongu zvakatadzika kuitika izvozvo. Ndo nhau yandiri kuona yaifanira kunge yakaitwa ipapo, zvekudai zvakafamba. Haisi nhau yekuti tingaonenganira panapa nhasi kuti baba Makrambo vari kuramba mukadzi nhasi nekuti vakapiwa naMwari. Yes, tinopiwa, but handisi kumanikidza baba Makrambo muzukuru wangu kuti ida mukadzi asadi, kana kuti iwe muzukuru wangu usarambwe kana kuti bvuma kuramba. Vaviri ava vanofanira kuyanana, vanzwanane, vayarutsa mhuri. Kana vakuti dai uri kuti kufamba kutonga kwaMwari chaiko, mai manje vangu vane madzimai vatokutochengeta vazukuru vari pamwe chete. Ngaimbomirira. Ndotenda sekuru. Maiguru maida kutaura, taurai tinzwe. Pamusoro idare ini nyaya iri kutaurwa kuziva kwangu yaane makore, ndingati kubvira 2021 ndopandakatanga kuziva. Murama wangu akandifonera vanetsana. Pavakanetsana, murama haasiri aiti handisi kuda mukadzi. Vanga vanetsana zvokuti vakasvika paextend yekuti munin'ina wangu akanga akuti akuda kuenda kumusha ndanoita. Indobva ndati handina mari. Murama akanditumira mari yebhasi. Akati uyai uzosvikokupai iye kunodzosera matsvaga. Ndikakwira ndikauya kumba. Ndakagara 3 days. Ndobva ndati chititaurirai, ndofunga takarara kuma2 chaiko chitaura nyaya yako. Ndakauya achiti izvo sisi ndanetsa ndashungurudzwa zvanyanya.
aita ari kushungurudzwa nei nemurume iri ndau yei iyoyo yekunzi ndakarota aine chipombo aine upombo muramu ndo zvaakataura kurota kunde kwemugore rani 2017 saka ndikataura nemuramu wangu ndikati uiwewe kubvira nhasi wakunzi hambuyi une vana 6 unoti iwewe unoda kuti ndarwadziwa kuvana vako ukarwadziwa iwewe ukavasiya vana vako vacharwadziwa sei usipo munin'ina handidi kusvinzwa aitaura vese vari muramu akati haasi kundibikira haasi kundiwachira ndakati iwewe ita juti rako semudzimai usiya zvaari kuitawo iye zvaunoti zvakaipa aite ega iwewo zvako zvemudzimai kubvira nhasi unoda kuti uwache ubike uye akati ndinobika sadza sisi denda iri chengeta ungadai maona raitogona kunge richazara mubirikeni vasingadyi saka ndakaona kuti handingashandise kurasa chikafu ndakati aiwa vanhu vamwari imimi kana riri rima zvamunonamata namatai mukunde susu kana tichinamata hatitarisire kukundwa nasatani tinoshingirira kukunda satani saka imimi apa hapana nyaya takawirirana muramu wangu akandiurayira huku 2 yechitatu ndakazototi aiwa bamunini ndakuenda ndichindipai turu tuhukwana ndikabva ndine tuhukwana twangu 6 vakati tanzwa maiguru takugarisana iri nyaya yezviroto ndobva ndadzokera ndofunga takapedza makore mairi here anoti 3 ndakazofonerwa futi zvakunzizvo uyai munin'ina wanyu ndoda kuti ndimurongedzese mina ndingagari nehuri ndobva ndamboti ndinouya ndobva ndazoti papaya ndakati ndingauye pamunini ndingauye kukwira here bhazi kuti ndinoona muchiramba munin'ina wangu madiko kutaurirana naye vanhu vamwari ndakati pamunini ine murume wangu akazoshaya asi akanga aine mukadzi wechipiri taitogarisana kana wakuda mumwe mudzimai muramu wadi kungomutsvagira pekugara munin'ina wangu ndotaura naye kuti abvume muramu akati handina mumwe mukadzi ndikati asi apa hapana nyaya yatingati mungasvike vanhu vakuru makuriro amaitai kuti muparadzane muchisepareta vana vachigara dziri nherera imi muri vapenyu hapana nyaya vakati inini ndiri kuzvisuspekta nekuti inini ndakarota mwari wangu anondichengeta nekurota ndo machengeterwa andinoitwa namwari mari mwezuro ndine zviro mari mwezuro vakatonifonera vakati maiguru okay uyaikuru ndazvinzwa mafonerwo mawiri ini ndoda kudzoka hangu ndichidzoka ndichibvunza ndichimirira hangu mama amai mune kutaura kwaitwa nababa kuti havana mangoya henyu kudarira nababa sekutaura kwamboita mwe mudare maa musingafaniri kuve muripo panhau iyoyi wosine kumwe kubvunza kwatinenge tichiita nemashoko ari kutaurwa nababa tisingade kuti titaure imi muripo munofanira kunge makatosunduruka tichibvunza nhau dzedu dzezvibvunza vose pane mashoko mamwe ataurwa panapa hamufaniri kumaanze ngosundurukai zvishomanini tozodaidza ichokwadi here kuti baba ndandangwabvunza kumwe ichokwadi here kuti baba makavataura imimi kuti havasi murume chaiyo kanengo kadiki kwete nawe ndakatoinzwa vakuitaura mukoti kadoma musi wa26 November ndopandakanzwa mashoko achitaura kwanga kunditsvagira musha because majority anga ati nyaya yehopi haiiti saka vanga vakuzama kupa zvipowo kuti majority ati ndakataura ndopandakatanga kutoinzirwa koti kadoma civil court ndopandakazototandi vakati ndekadokodo vakatitanga titanga muna November last year 25 kuzvitaura nemuromo wangu kusha pamberi pamwari kudai handina kuzvitaura akwangagadzira nyaya mukoti because kuna nyaya yanga yarerekera kwavari nyaya yakanengo yakabva vakatotaura zvavanoita manje mai avo
vanoti kana zvavo vakazvifunga so sekusvika kwamaita uko vototaura nyaya yavo ndozvimataura akamboita zvikanzi aiwa unotishaindira nekwewo nekanhengo kanenge kamwana mudiki ubva ndavatarisa sokati sezvavakataura nyaya yekuti zvenyu mainini makapuwa murume naMwari nemaoko maviri kwete zvedu izvi. Asi nhai baba ndoda kudzokera baba toda nyaya inopera ndiri kuti nyaya idzi dzoratsa kuti mune mauya naamai here mai vari sisi wangu alright ndada kuudzana amaona here sisi vavo mambo kuri kuronawo muchi vakataura nemunyaya idzi ndakato mazuva matatu tikatogadzirisana ndikatovati muramu hapana nyaya yekuti museparate. Nguva iyoyo uyu ndiye aiti ndarwadziwa kana musingadi kundipa mari yebhazi ndienda kumusha netsoka nokuti ndarwadziwa. Ndakati aiwa munini wambuya wakudza garisai naye hapana nyaya. Ndibva ndabvunza baba munini kuti hamuna here mumwe mudzimai kana aripo inini ndatozvibvuma uyu ndotaura naye pano kuti mugare muchipesana. Vakati handina. Takatomboitaura nyaya iyi ndikatobva vachitita zvapera taakugarisana tikatoenda tikatomboita panenge vakatoita 2 or 3 years vatazonzwa zveyasumuka nyaya aiye kurota yakaitika ipapo pandakadedzwa ipapo ndopata yakataurwa mungaiti izvoto ndobva ndati hazvibudi ngabachipo mambo munoona chinhu chinoitika president wamugaro chiriwo muona chinhu chinoitika ndamunyuni kingerosadero muona chinhu chinoitika mambo ndamuchengeta chikumbumdana nyaya inoitika mambo ai but ndiya 2017 chokwadi mozvairovika chinzwa yamunzwa 2017 wacho chii chakachiitika takati ndaisa nyaya yemugiraundi vana atezvana ndachivatumira mari vachiti touya vorega kuya mari ikasvika vachauya uyu anozovafonera manje achiti musauye patime yaari kuti musauye patime yaari kuti vana atezvana musauyeka iye anenge achitsvaga vanhu vanondiurayafonera payaiti ndiri kundiani sekuru ava ndivo vakatanga saka havana kuuya vazouya pano nhasi izvi asi nyaya haina kutangira kwamambo kai ini ndakaenda kunoroora kumusha kwavo panga pasina nyaya kwamambo ani maona mambo ini ndakaenda kunoroora kumusha kwavo panga pasina nyaya kwamambo ndazotadzirwa manje nemukadzi muri kuda kurambana nemudzimai ane vana vakura vakatisa makura kudai ko kana munoda kungoita chipano ningoitai mambo ndokumbira kuti mundirege mamuchigara kumbi kumba kwangu magara kumbi togara kutef pai village 3 chipagadeni pamuri kurambana modi handizivi kuti vanoti chini kuti zvidhina zviripo isho wangu ndini ndakamhanya nevana nchengechera mvura nemusoro kwete zvidhina zviripo musha mamune musha plus vakandirovamusoro aiwa hazvekuri vana hadasukwati tikuda kuti munoda kurambana makura kudai ndosaka ndaitibvunza hamuna here zvimwe zvamavatoita henyu muchigadzirira musha semusha muri pamwe chete muchiti baba namai saka pamukufunga kurambana mazoita seini zvinhu zvino inini nemusha iwo nevana ivo maenda tota vana avo bva pamusha ipapo here kana baba havo ndo vaakubva kana kuti muchagarisana mwachigara dzimwe dzimba mwedzi inini chitendero changu mambo hachinditenderi kugara nemukadzi ane uponga iwo dai makavabata kana enda tokutsigirai pano nekuti ndozvotaura bhaibheri mukadzi arambirwe tsvina kana handi muri kuona vaimhondi chichi vaimai kati murume wayo aringodiai handiti munoona mambo zvazvinoita asi chiuru chinorambisa ndosaka munoona nyaya yadzo saka dai makachibata nesu tetokutsigirai kuti mzere zvinhu zvakadera zvi zvino zvitikushaya simba mani zvazvinoita imi muri kushaya simba pahope dzangu saka zvazvinoita chinhu chese chinonzi hope asati ambotonga zvezvehope ndosaka tichida munhu anouya kutaura zvaakaona nemaziso aiwitness isu manje mukurarama kwedu nechitendero chedu isuka ndinoita zvehope hope tinziroshanda saka nyaya yetu atotonga uchechi kuna vanhu vanodzidzisa zvehope bcause isusu
hope chadzoka hatikwanisi Makabuda chichi. ndokona atopesana kutonzi nenonda kupenga ni vanhu vanovateerera kuti mambo atonga nyaya yehupe akati munhu araiti kuti akarota mukadzi achiura saka mukadzi anoura 2017 mane vatondiipisa nyika yose inenge yakatotora kundiita munhu akashata sina ndiri kuti baba hatisi kukumanidzai kuti dai mukadzi kana musikachana but chikonzero chamukurambira mukadzi hachina kutsinga semasimbira totarisira kuti chinge chakaita mukadzi anonzi ndakamubata dai chitori meseji ndakabata meseji mameseji ndakawana mufoni mavo maya ari kuti chii pane imwe yaitoti iyo usandifonere ndinokufonera ndiana irewo womurume wacho namba dzacho mukadzifona namba dzacho ngadi mungamudzomubata kufonera imuno handina aivani naimai handisi kuziva ishe wangu. Foni yandaye ndinayo yaishandiswa kubva kuna Mavhe, Misheki, Methi, inini. Yanga iri yangu kuti? Foni yave iri yangu, but yaishandiswa nemunhu nemwana wese. Saka nduva yaiswa message. Handizivi message. Saka zvino machanzi chikomba chacho chandakarota icho munhu wandoshanda naye kubasa akaziva ototaura zvimwe chete zvavaitaura mai avo ivava vakanditiwo ukaona murume akaziva weakness yako anokuhwina ndiva icho chikomba chacho nafuti chikataura futi kubasa zvikanzi ukaona mukadzi ukangoziva weakness yake bedza zvatopera izvo muri kuona chacho chandakarota icho anotoita zvechihure ndobasa rake anoita zvechihure iye manje mwana wa 80 something anoita zvechihure ndo zvaanoita ndikatombovati vamwe musi ndikatombovati hamanje kana ari chiravo haabhadhari zvikanzi hamanje anobhadhara ivava ipapo mai ndwai musataura mashoko amwe anozoita kunge mashoko ani mashoko munozati vanhu vanondisvotesana mozotaura nzopedzera zvaagumba uri kuona kuti baba vanosungirira kese kanhu vari kuvaibata ichiisa pagona bata vachikundu vasungirira akasvika pakundudza kuti imi mudhara munoziva kuti imimi munhu wamunorova 5 rounds ndongorova 1 round cheta kuti ndave right iye munhu iyi iyeye mukomana iye pane contract ye4 ways yanga iri pabasa pedu achiudza vakomana ve4 ways kuti handiri kudana nemukadzi wemudhara uyu umwe wacho manje akazobva andiuvinga manje pataime palanchi vanhu vese vachikasadza zvikanzi mudhara inini chandongoda iderera hangu handina zvakawanda zvandoda asi kuna mai guru kumba uku vakomana ava ndiye anozokubatsirai kana muchinge maakukundikana vakomana vantu vanokubatsirai achinongedzera mukomana iye pang'anga yandakainda yekutanga kuhararo yakasvika kandiudza yakasvika nditi haiwa baba teererai mung'anga yandakasvikira yekutanga kuharare ini ndichibva panyaya nchinda yakasvika ndidza kuti aiwa mudhara chandiri kuona ndechekuti kana mwana wangu akakutorera mukadzi wenyu musaurayi munomwinisa kwamambo mari ndandigotaura wangu hatisawanzai ngambo pachimwa chesi inini ndiri kutsanangurira baba azvo ndisingagoni handini makamanga chitiudzai pamuda kuti tikubatsireni pake nyaya ita izvi pamamuchiti dai mambo manibatsira pakati nyaya ita izvi chikumbiro chandingape mambo ndechekuti patsvagwe vaprofita vanogona kuprofita chokwadi pakati pamai avo kuti ini hope dzangu dzakareva nhema iyi mukawanikwa hope dzisirizvo hamuna problem mune machenuru mukawana zvirizvo amai vodizvo izvozvo makutaura saka kunoendwa nzvimbo nhatu kwete dzemunhu ngopinda mumota zo mungofamba mungokaruka makotena pamateni musataura kuti mafambiri muprofita adirekti okuti mukasvika mumba penyu handi pane muti wakadai muti agara mukamutiri wewe
pane musha wakati muti ndikwamaini ndimune makutomuudza zvekuti andika munhu anoona anofanira kuona chokwadi vanhu vari kunetseka nezvakati otaura moenda pamwe 3G ende ndaachikumbira kuti kana kuri kwekuti pamwe pavanhu vese vatinenda ivavavo tigone kuendako nevaprofita vakuru vepamusoro vanozikamwa ati Fredi navamwe vanoverenga nzano vanoziva chaiko vasiri vekufemgidzisa ndozvandiri kuda anoitira kupiti amene kuharare kundongonzwa muredhiyo kamachiviri kuti ava vanozana naye vati vanonzwa kwanoiti chokwadi moda zvitarini achero mangwana chero mangwana chirega yava vanotsvaga vanoenda kuhara vanogaragwa tichabatsirwa futi nevavo vamukona vari kuita zvichivanosangana nyaya dzakadai vanomboziva kumwe kunomboita saka maitsvaga kwese indozvava kuti kuindisaiwo kumwe kuna vamwe madzimai zvakanakisa kukaduma zvakanakisa madzimai ivavo munongosvika mogara kudai vanotanga kudi vanotanga kutoprofita ichokwadi nekuti chinhu chinosinungura mambo ndechekuti inini hope dzangu kana dziri dzenhema dzongonzi ndedzechiwo ngonzi anga ari madzikiriro vaprofita vese ndinganga dzese dzaiona dzese dzonzi hadziri hadzioni mai ava vakachena inini ndiri murevi wenhema aiwa mamusimunorani iwo nekuti kana kutaura chaiko kwatiri kuti abala pakababaka zvinhu zvese zviri kuita mai vari kuramba zvinhu zvavakataura chaizvo nemuromo wavo vari kuramba kuti vachenurana utikaramba chiti ndobvuma otaura kutaura chokwadi sikuvamanikidza because hapana chatoburidza dare rinobata mati vese nyaya saka tinotenda tiri kuti isusu vavatu namba tinozosamaitawo bato otibatirana ine ndiri kuharare but handiendi yangu nemi kumaprofita ndodazonda nemi kukaduma iye ndomutemba kukaduma ndopandendiripo ifainawo iyoende hai akati mai ava vakafeva hava nenge vakafeva tozoenda kubi munomboenda kwenyu ku2 tozoenda nemi ende kwatinoenda kwacho ikoko ndaida kuti sekuru vange varipo aiwa vane varipo sekuti akutovakumbira asi anenge achivasfonza zvake ndini handovakwidza asi asingadi kuti zvitore nguva nekuti ndiri munhu akazarirwa ndakafanira mukaka haudi kuti uwire nhunzi muri dzakatarisuwe shamwari kurumidza ati baba aiwa mbonogara zvakanaka kukumbira kuti sunungurirwo injini yakasungwa newani yemvura kuti mvura mumwe mvura kuti chere mvura kubva uko ichiuya kumba because kuna mugezi kunonetsa makara izvo zvavana ndasiyana timuzoenda unochera mvura motonimira baba sunungurirai vana mvura tichiita tiri munyaya handisununguri mambo inda injini yangu inogona kutofa ndisina zvandashanda injini iyoyo ndakatotora chimbadzi kuti ndiite kuvana vakadyiwa nemakaro havadyi nemakaro hazvidzi havadyi nemakaro ndevangu hamusingadi kuti vamwe mvura mambo zviri kuitika hamuna kuzviona ini izvezvi ndikakudzai kuti pamba pangu vakomana vamuri kuona pamba pangu pane dondo izvezvi rakasvika muchivanze so pamuri kuona pakatoti chenei ndindakabhemba hani marikona ndinakabhemba so ndikati vakomana bhemba ichati gore iro rinoita ndakurima mai ava vakati kudzinga vashandi vandenda uya kuti pamba vakudzinga vachidzinga izvezvi mwedzi wakapera paseri apa mukomana ndandati auya achidziite zvagadini vakamudzinga vakamushura kusvika mukomana ati baba regai nimbosuduruka hangu mai ava munopedzera magumbuka mukavauraya mukafira mujinga ndaikanda zvinhu zvangu panze achipinza mukomana webasa mumba mabhaketi angu akatsemuka nyemba dzichinongwa panze mbondovirai munogara sezvazviri tachikumbiro painjini tinopakumbisa because ine musoro wangu unorwadza ndikwanisa kuchera mvura munhu anongozonochera mvura ndimobhina munhu ashi saka tachikumbirawo yongocherwa mvura chete kuti vanhu vaone kushandisa pamba tiri kukumbirawo ishe wangu idhiziri injini yandakatenga nemari yangu yechimbanza tanga
handisi kusunungura. Chikumbiro ichi ikupomba mvura paimukwizi kubva mukwizi kuya nayo pamba. Chikumbiro ichi anowanzoda kurwa negarwendi ndi kuna mugesi saka ina ndoendi kuna mugesi chimwana ndikuenda kuti ndide kupi kuna mugesi na chikumbiro ichi ngochera mvura chete yomutswa yoisa mabhaketi nezvigubhu avaregai tikotaura navo tikumbira yeshamwa tikutaura